Sandra Matuto, hello. Caroline Beats, really say. Tanisha's mama, how are you? Hussein Malunga, thank you. Chari Zaid, thank you, how are you? Mchembere sokotango mirira, mchembere sokotango mirira, nanasa, wakati mkuda ko. Mamoyo, jiri sei ko mamo. Jiri sei, Anna, jiri sei. Anastasia, thank you. Beverly Sibanda, welcome Sisi. Fazina raunja kuri sei tulisiwe, jiri kudichela ikwalala. Kuna nasi kukupisa jiri nani. Sandra Matuto, thank you. Nyasha Nesta, thank you. Lasso. Abraham Sibanda, kuri sei my brother. Christine, jiri kudi eto. Guys, chingodedza wako. Anzi edmi mukoma masibas boys. Trey ichaita yega, inoita boyega, inetwork, inoita boyega. Chanas, uri sei chanas. Chanisha rinodzoka mai chanisha. Ndinetsa message inbox. WhatsApp here mchembe ramboiona ini muri mutoko. Mama urozviva sisi muri sei Cleo Mukundu zviri kuditola moyo, how are you? Andri boy ni Hussein kuri sei kwako. Chedza makiwali guys, chingodedzai vamwe tinzwe nyaya dziri kudai kunetsa mumaraini mukati meupenyu hwavamwe. Kurumidzai kungodedza vamwe tisvike pa350 tange nokuti tine munyaya zvakareruda kuuya. Mandlovu, thank you. Iti zviri kudii? Shupres muri seiko. Tariro zviri kudii? Ndakatodza iwewe. Lisa zviri kudii? Sara Ngomo, how are you? Queen V, Mai Ashi, Sara Musonza zviri kudii? Lima moyo uri sei? Ray Rasta uri kudii? Zviri kudii? Barbara uri sei Nyasha? Guys, let's have to get 350 tangi tine nyaya mbiri nhasi dzakatotimirira kozoti imwe ya7 saka tinongopedzana 8 dzapinda neya7. $332 guys. Narela, we say Faith Philly, thank you guys. Camila Dongo, jiri kudidi. Guys, get up in about 350. That's not Banis. Three people. That's Banis two people. Take our friends up on right. Chapana 300. Chapana 350. Chapana 350. Anzi kuchembere na banda mamoyo chirandu. Do you still follow nyanze pano zota pira wena? Hey. Right. Right. Mascara
seiko mamuka sei manheri kumatima nenyika salivonani ninjani dumela matira napudhi muri sei bonjo kwa muri kumatima nenyika muri sei guys muri sei aiwa tasangana zvakare pachirongwa chatinoya tichinzwa vamwe vanenge vane madambudziko avo vachichemawo nemi guys vanenge vachichemawo nemi handiti vanochema tinochema navo vanosekesa toseka navo handitika vanenge vachida kunyaradzwa tonyaradzana tichinda takadaro vachidawo counseling tichivhura malaini muchikanselawo handitika so guys ndosaka tiri pano tisati tatanga zvedu guys muri kungoona kuti ndikuluka kune vaidiseka kuitwa wigi rakudze kuti kusvika mati eke muchati sori mugoti eke mawigi akadigwa kune special yemadiaries guys namba ndakapinda pamusoro apo special yemadiaries iriko only for diaries you buy wig munopuwa maviri neprice ye1 mawigi saka iyo into nguva yekutenga kuchando kuti tozati muri kuchando chano chingopera makutopinda musama munenge muda kutodza mapicture muchislayer nditi mawiga yakasiyana ari pakawanda rochadza unoda sezvamuri muona ndiri kumboita kuchinja mai mwana kuita kudzibhoronga kuita kudzichinja handika that's the name of the game ndo mutambo wacho handichiona saka imi musasare guys mumwe wedu ari kuita zvemawiga yamadiaries tine 2 vanoita mawiga yanditika nice hair uyo akanzi nice hair then vari kuna Germany America UK tina keti wedu masomera handitika keti wokupenga uyu mamoyo wokupenga uyu handitika wokutuka serekushu une degree rake rekutuka diploma handi mazviona vaviri guys support them they need your support kuda wig guys muri kuzvionera ende zvakare sandapinda munyaya yangu rise guys nhasi ini ndiri kutongomwa guys hanzi mari mawigi madhuve p namba dziri padenga ukatisa padenga unobva watongoona namba dziripo ipapa dzeningikiri dzemawigi dziripo shout out to all the diaries vakacontributa kuti vasikana vaya vemudhive kurustenburg vaya vaifamba mustreet vaya vakwanise kutanga kosi yenzara ndapfuura noko guys ndikaona vari busy kukweshana nemafaera mai mwana vari pamaleseni ndafara singaiti kuti aiwa vari dedicated so thank you very much guys chimbozviisiraiwo malove nemalikes guys chimbozviisiraiwo malove nemaguys malove nemalikes chimbozviisiraiwo malove nemalikes guys keti wokupenga iye uya unoziva iye uya unotengesa mawigi akanaka fani yakanaka zvokuti do quality yakanaka akawanda zvokuti do zvokuti ukangoti ni wigi kana South Africa muno manokuorganiza vari kuenda Germany UK America kana kungobata nice hair iri musenton anotumira futi kwaunoda kwauri anongokuforwardira anongosvika mawigi ako zvakangonakisa nemaspray acho ekuti uspray wigi anenge akaisiwa mukati memawigi imomo kala yaunoda wigi yaunoda handimaona gone are the days ekuenda kunogara musaluni uchakura uchinongwa musoro uchirukwa mazivano ndingorukwa mabhanzini then ndoti wigi yangu ndakutoenda kana ndisiri palive ndobvisa wigi yangu kana ndichitenderera muyadhi vangu wigi ndende mabhanzi angu vhudzi rangu ndichitokura namabhanzi uku kuwigi inenge ichingokavha zvakawanda right then muchiona ndakadaiso guys ndiri kumwa handi muri kuona ndiri kumwa I'm drinking kana riri business revamwe vedu tinofanirwa kusimudzirana kwete kutsikirirana pasi kwete kuitirana godo tiri kumwa chandiri kumwa ichi guys maheu andiri kumwa mahewaya hangori maheu nje guys maheu anenge akaiswa mupfuhwira aya anenge ane mupfuhwira urimo maheu because handisi kumahwisa mirai manakiro acho anoitaka anonaka kudarika ningi mai mwana anonaka yaha strawberry flavor ane maflavor akasiyana iya ndiri kumwa strawberry flavor strawberry flavor guys ukona mahewa ako ndakadarika munhu kuzoti hapana kumira mushe guys mahewa rinaka yawaya saka mukana ndadzipwa guys ende chandomadira ukangonwa glasi 1 watoguta ani mwana ukangonwa glasi 1 chete ndikotodi watoguta hauchina nide kuti kudii saka mahewa aya akanakira kutengera vanhu vari kuZimbabwe ani mwana vakanakira kutengera hama dzenyu kumusha nyaya yekuti Hussein masikati manheru sadza zvinhu zvakaoma kuZimbabwe guys unongovatengera mahewa aya kungodira mvura ane shuga zvese imomo iyo kungoisa mvura yavo chete vodisa kana vane firiji yoisa mufiriji handika kana vachitomwa akadai votomwa akadai handika anonaka singamboiti ane maflavor akasiyana handimona munoona iyi flavor ichi iyi strawberry flavor ishi strawberry flavor muri kuiona iyi strawberry flavor asi wabva wadza kudoka maheuka shamwari anonaka sei akachitonhora achibuda mufiriji shamwari ane mvura yemufiriji anonaka zvisingaiti kudarika munhu handikoti aya istrawberry aya saka iwochi unotsvaga unoda kune banana kune strawberry kune
une pineapple aunoda iwe andiri kumwa aya guys inenge ibanana ibanana because manakira chane munhu pasi andimaona right ibanana saka strawberry guys and then ina vari kuita mayoyo aya vanoita masmoothie guys masmoothie anouya futi nemaflavors anonzi utano inonzi product yezvinhu izvi inonzi utano andimaona utano African smoothie iyi ismoothie guys zvazvo kuchasoma kuti kwanzi kudi smoothie ndoda kuzogadzira blender hakuchina unongotenga ichi guys wogadzira smoothie yako mukaka urimo imomu zvese zvirimo imomu andika ma ingredients atoripo kuseriku smoothie yako iyi nai Rutendo muchi wenyika gumbo gani mbokupindirayo comment imuonewo avasisa kuda ndimai kuda ndisisirega itivunze nai Rutendo ini manetsekana nei mabatikana nei nai Rutendo muchi wenyika gumbo imi muri pano wani madzoka kubasa matadzoka kubasa here nai Rutendo zvamuri kuti asi vanhu vanozoda pamalife havaendi kumabasa imi muri ipi imi tinenge tine miwani pano palife muri kuitei pano matadzoka kubasa mabasa akasiyana-siyana sisi kune mabasa anoshandira kumba mazvinzwa koita vemabasa anoshandira kumba koita vanoshandira kumakambani koita vanoshandira kumwe nomwe anoshandira kwanoda koita vamwe vasingashandi vanoripwa vagere Rutendo wazviwa vakashanda kudhara seni kudai unotoda seni kudai unondoda ndakadai so ndakashanda kare ufunge ndigere kuno kumari nenge chingopinda mukambani ndakatogara pano kudai so kune vari kutoita basa izvozvi so vari kutoshanda ndokunonzi kugona kuronga upenyu takashanda kudhara saka iwewe ndisingazivi kuti zvauriwo pano Rutendo hongu watochaisa here nai Rutendo zviri kuti tiri mucomment section kauko iwe hapari kundinetsa because iwe uri kuona vanhu vose vari pano iwe uri palive saka mind your own hokoso sisi dzidzai kuita mind your own hokoso handitika imi kana maona pachitwa live nyaya dzinokudza zvekutywa vanhu vazotsvaka nezvei kana kuti vari pamalive vari kuita nezvei this none of your business it's not your hokoso kurarama kwevanhu hamukafuma kabvise ini pamwe ndogona kushanda usiku ndinogona kunda kunoba usiku handimazviona mashambasa akasiyana-siyana imi kana matopedza kwenyu manzi chichaisai handitika isusu pamwe asatoenda kubasa tatodzoka kana kuti hamene zviri kuitika hamungazivi zvinhu zviri mukati meupenyu hwevanhu saka sisika ingosvikawo panotambwa navamwe mota zviri kurira motamba zviri kuita ipapo handitika kana mapedza moenda kumba kwenyu kana kuti moenda kubasa moendepi ndango ndikuadhiresei zvakanaka munin'ino wangu handiti Rutendo tinokuda fani Rutendo we love you so much asitati tikukorekte kuti kana wasvika kumba kwavanhu wavhunza kuti konsei pana pamuchidya matemba you don't ask that andi aiwa timubloki munin'ina wedu mungotsiugwa zvakanaka toendera mberi nechirongwa mukasvika kumba kwenyu hatibvunzi kuti kosei pana papari kungodyiwa mukovho kana kuti mutsungana kuti kosei pana papari kunhuwa nhamo aiwa hatibvunzi zvakadaro tinoita zviripo handimoona zvazviripo zvatinongoitawo handitika kana taona kuti zvanyanya kundibata kuti mba hamuna chirimo ndoburitsawo kamari yandinayo ndoti mari vasikana mugasa muchitenga drink imubva masina muchitenga usani ndozvoita munhu akangwara saka mukasvika pamusha pavanhu hamui muchitaura zvinhu zvamunotaura izvisisi munin'ina wangu munongouyawo moteerera zvikuda kutaurika pano moinda takatoshandaisa kutohla penjeni anondachembera takutohla penjeni ufunge tigere kudai so kurihwa tigere kudai kurihwa tigere mai mwana kuita murya tigere handiwazviona saka munin'ina wangu ndati kutsiure murudo handiti aiwa we love you so much right guys smoothie aya masmoothie aya handika smoothie iripo handitika saka guys vanoda futi masmoothie same number ndiyoyo handika anonaka zvisingaiti flavor yaunoda handitika so munoziva kuti akanakirei aya akanakira even kune vaya vanozvishandira vanoita mapiece job kana kuti vanoenda unomira murodo tsvaga mabasa ekushandisa maoko paya unongotakura ichi chako ichi smoothie yako itako ufamba nemvura yako muchigubha handiti paunonogara kurobot tsvaga basa paya kana nzara yakuruma paya wongovhura ichi handika wakutoisa chi mumvura ningo nesipuni yako wakutogadzira wakutodya the whole day hupfu zvese zvirimo mukati umu unotoswera wakaguta handimazviona unotoswera wakatoguta hauna need yekuchati kwai saka ndozodi handimazviona unotongoswera wakadi wakagara uchingonakigwako nesmoothie kwakaguta handitika right and then kwabva kwaita instant porridge handitika instant porridge ishi ini tinosumudzira vamwe vakadzi si instant porridge iyi utano instant porridge right porridge yakadiwa nadhoidhoi pano dhoidhoi uri kufamba porridge isingaiti dhoidhoi porridge inonaka iyi unongodira futi mvura porridge yoyi yotokora shoma porridge yacho yotokora mai mwana wotodya vana kids they love this vachienda kuchikoro papaya you just put this handika hauna need yekuisa mukaka because mukaka urimo udhara no need yekuisa mukaka urimo
anti machiona unongoisa mvura zvonosangana iko kumberi kuko zvichinoonana handimaona so ndo zviripo izvi handiti maona so it's good for vana vaya vanoita macharity works vaya vanoita zvemacharity works kana uchida kutengera vanhu vako vanenge vachitengera chikafu this is the way to go izvizvi ndo zvinhu zvakachipa izvi this is cheap unotovatengera apa kapa hapana nhamo yekuti anosvika masikati tazodya lunch yesadza masikati vanongovhura instant porridge votodya zvapera manheru voti chi smoothie kana kuti voti hamene vozodya manheru handimaona maheu zvatopera handiti maona zvatopera saka chi ndo zvatanga tichingoda handitika hanzi please buy for me and post please pem I have to ask kwa anoposta everywhere zvinopostwa kwese izvi zvinopostwa so maheu antoya in different sizes handimoona in different sizes right saka guys number guys dziri kudenga handitika number dziri pamusoro number dziri pamusoro imunongotora number handitika zvinowanikwa kuPretoria zvitoriko kuPretoria ikoko ndo kwazviri kutobva ikoko kuJoburg ndo kwazvakabva ndo kwandakatopiwa ikoko saka number iri pamusoro apo unongotora number handitika unongotora number handiti maona and then watora number wotongovabata paWhatsApp handitika kana wabata paWhatsApp then wotangira ipapo anti mazviona wotovafonera wotovabata kana kuti ndikudawo maheu vane in bulk if you don't want do you post to UK yes pemchele ndibatei kuinbox mese ndibatei kuWhatsApp Germany kuPretoria Joburg yose tinoposta guys tinoposta ingondibatai then ndokuita connect zvise mune mawigi tinoposta kwese anti mazviona tinoposta saka it's all about empowering and lifting one another's vakadzi right satapinda munyaya yedu yanhasi update on Precious anditika update exactly vana vari kuboarding school zvikoro zvakuvhugwa iko zvino unongopa mwana wako woenda naye chigubhu chake chemvura yakafriza panozoti break paya inenge yanyunguduka ototi porridge nikikiri yake otocheka kudai otonwa good to go boarding school kungotenga zikatoni rake remwana wopamwana kune nzara kuchikoro munozviziva imi saka musonza kunoshipiwa kwese vanoposta kwese right update on ningirikiri on Precious anditika nyaya yatendai velula venigya Cape Town ngazviya Durban anditika update Precious ndakazoti the following day ini ndokuzofonera Precious ndikati wadzoka kumapurisa chega ndichibata Precious ndichoti Precious kuwafamba sei kumapurisa ndobva ndazofonera Precious akati ndikati ko zvaungati zii haushandipisisi feedback kuti ndafamba so zvikanzi ndakazofunga kumuregerera handimaona saka akazofunga kekuregerera tendai ushu handimaona akazofunga kuregerera tendai andichimazviona saka ndo game racho riripo saka mukomana wetendai hana kuhosungisiwa akahoregererwa andichimazviona kwanzi ndazofunga kuti rega ndimuregerere nokuti zvingandivhira time kuti ndisore ndichita maape ndichienda kumapurisa ndichitadza kuita kubasa kwangu andichimazviona saka ndakazongosiyana nenyaya yacho andichimazviona saka ndo mamiriro akaita nyaya handiti mazviona ndine ndichida ngoti muhwisise papa nenchiti pamunoziva mutuka mele hamiri navakadzi mele hamiri munenge hamuna rimwe ziso third eye hamuna so hamuna kamika third eye kukunyatsa kuona mudzi wenyaya kodora mukodore kusvika pasi pane mudzi wenyaya munyatsa kuona chokwadi kuti zvii zvinenge zvichiitika panenge pachiuya dzakafanana nedziya musamhanye kungoti nokuti mumwe wedu imbomirai munyatso kuongorora handiti mazviona saka ndo zvakaitika hakuna munhu akasungisiwa they are good now they are forgiven each other handiti maona they are forgiven each other handiti mazviona ndo zvane ndichitaura saka right imi chingoziva kuti Precious aiwa hakuchina nyaya handitika zvakatofarana handiti zvakatofarana right guys zvimwezvo figure it out yourselves, it's not me, figure it out. But madhani zamene kuti zvino mukurasika papi muimba yeround ndakakuudza haiti chitanga diaries ndikati mirai kumhanya musamhanye musafide vanhu information, musavape vanhu direction, musavape vanhu ma ideas, ingogara mupoteerera kusvika nyaya yapera mozokomenda munenge mabatanidza uku neuku. Guys, pano haisi nyaya yekutora side running kana kumirana ningi, pano inyaya
kumira pachokwadi nokuti varume also musaka kuti varume also they are being abused, but they've got this ego yavanayo yekuti vanonyara kuuya achitaura pana kuti izvo zvindawa nokurwa nemukadzi, asi variko varume vari kukindiswa nevakadzi mudzimba umo vachivata pasemabridge handika vachidzingwa nevakadzi mudzimba variko, but kuti abuda azvitaure ihondo mutambo. Saka zvinhu zviri two ways izvi guys, mukazepo mabatsirikano handitika mukazepa munenge mabatsirikana, especially nyaya inenge ichitori ne two mapati, iwe inenge yakanaka iyo, asi yatinenge tawa one party ndio inogona kunetsa. Saka next time changamu regai tifonere kola wedu anasi kola nyaya dzelula dzanetsa vakomana zvino zvisatsitsi kana munhu azosvika pakuti munhu mukuru se 48 years achizondifonerawo kuti sisi hapana kumira zvakanaka iye zvino andichaonekwi kana semunhu ndongo pese pandofamba ndoita kunge ndonhuwa varume chaivo kungopa munhu phone number yangu achadzoki handichatonyengwi kwadovhara lula handichatoiziviwo ndodoidawo asi kuti ndoiwanepi hakuna. Saka zvenge zvichinetsa handiti maona uyu ari kunisendera message alright mira itoni. Saka munhu anenge auya kuzochemerawo pana vamwe handiti kuti zvionekwe kuti nyaya yacho inopedzwa sei. Where is she, my sister? Where is she, my sister? All right. Mama wedu vaindepizvi apa ndisingadi kuseva number kuitira kuti phone zvinoda kutoseva number ndivafonere direct chiuyai. Alright, hanzi do they sell stock price? Vanhu vemahewe chimbomira kusenda message tipedze live then mozouya zvakanaka nakatonyatsotaura handitika vanhu vatouya maclients wobhoko ari kuda zvemahewe izvi, saka regai tipedze live tikozonyatsotaura. Ndingoti mama kuti ndingoisevha kuti tikurumidze kuvabata. Diaries azara kuwhatsapp nenyaya yemahewu. Alright guys, tichataura nemitirega tipedze live tikuzotaura nyaya dzemahewu. Mirai tipedze. Ndakumirirai kuwhatsapp vakoma. Hello. Ndakumirirai kuwhatsapp. Oh, okay. Alright. Right, vauya chirega tichifona manje. By the way, ipaiwo peti Melissa app yangu yo guys. Ipaiwo peti app yangu. Kozva yangoti connecting asi havanawo data mama. Ewe tinoti mama zvindi mama zvasikana. Ningirikiri inonzi chi respect. Anna, kufoni ya mama ikucha sei? Mama havana data, irungoti connecting. Mama havana data, ngavaise data kochii futi. Mama futi. Mother. Kochii futi mother. Precious, what do you say? F3, what do you say?
Ko foni yenyu iri kuita sei? Amene andikushirikiria kuti ndokumbira mundifonere panhamba iyi manje isiri yeWhatsApp. Isiri yeWhatsApp? Ndikupe imwe nhamba. Ndikufonere panhamba ipi? Ndikupe nhamba 067. Mirai. 067. 904. 7797. Ine WhatsApp ere? Aina manje. Kusaka titora sei manje kana sina WhatsApp? Because the data manje mufoni airtime kai pamwe inogona kuzotiperera. Alright. Okay, timboza maifuti pane ngekile pa WhatsApp tone nda pamwe pane network. Alright, mirai tone. Network yawe manje. Maswera ere? Maswera sei. Ndaswera. Right, mauya ndimi sisi mukati ndine dambudziko rangu kuti kundinetsa ndoda kuti nditaurawo nevana veZimbabwe ava ndiwane rubatsiro padambudziko randinaro. Vana veZimbabwe vamirira kuti vahwe dambudziko renyu tione kuti tobatsirana sei. Tipei zvenyu dambudziko renyu mungotiudza kuti zita chero mukazviti henyu Mary, it's okay. Mukangozviti Mary mai vaJesu. Ndinonzi Mary ini ndogara kwakati ndine makore angu akati motanga kutiudza nyaya yenyu chai kubva pakutanga takagara zvedu takateerera tina kwatiri kumanyira. Alright. Kwazwai vateereri. Makadi zvenyu. Alright, inini ndiri munyuwaniwo paDaris apa. Ndinoinzwawo madzimai Mary. Ndiri muno muPretoria. NechepaUnion building apa. Kumusha ndinobva kuRungwe. Ndine makore 47. Ndiri kusvitsa 47 this year. Right, dambudziko rangu veduwe handizivo vanhu veZimbabwe veduwe ndapota kubatsireiwo. Kuzosvika 47 kudai ndatenderera ndichitsvaga rubatsiro asi ndichiwana vanhu vachindinyeberera mari dzichibuda saka iye zvino ndangove munhuwo. Dambudziko rakamira rakadai since ndakaitawo munhu. In fact handiti ndoti ndatangira pa19 years ndakaita mwana. Handiti ndiri pachikoro handina kuzopedza hangu form 4 ndomba ndaita mwana asi ndaita mwana kudaro nababa vacho zvazviri izvozvo zvokungoti ndamitiswa ndiri pachikoro asi hongo baba vacho vanga vakati kurei kwandiri vari wa72 meaning vanga vari vakuru kwandiri ne2 years. But now then ndakangotizira ndikaenda kwavo ndikanotaura ndikanovaratidza zvenhumbu mongoziva. From there hatinambopedza nguva yakareba ndigere navo asi kugara kwacho anga achitogarawo nabamukuru vake. Right, hatinambopedza kana 2 months ndomva anobvisa tsvakirai kuno. Ndomva ndazoita plan because handichiri mudiki. Ava ndaita plan ndomva ndadzokera kumba kwedu handiti. Right, ndadzokera kumba kwedu vabereki hongo vakagomboka vakazviaccept. Right, vakandigamuchira. Mukomana uyu haana mbozobvera atevera. Akangotevera izvozvo zvokungoti vanoziva mfeti taitogara same location kuBulawayo vanomaona. Right, ndomva angotevera zvakuti azive kuti ndadzokera kumba kwedu handiti. Right, and then from there haana mbozotevera zvazvokuti ambozoti ndauyawo kuzoona mwana kana kuti kuzobvisawo padiki mukadzi wangu ndiri kumuda kana kuti so kwete yakangoperera yakadaro nyaya. Right,
ndichizvo ininoona vabereki vangu vachimba especially baba vangu vakandiudzawo kuti saka zvawadisaidha kuchuza varume chikoro hapasina uchingogara pamba umirira nokuroora ndikati pamwe ndohwa upenyu hwacho right achizouya the second husband futi handingati husband aitowengoiwo boyfriend akauyawo ndichifunga kuti iye zvino ndiri kuroorwawoka ndamudzawo nyaya yangu everything saka neuhonesty nekukasika kutrusta munhu ndobva ndafungawo kuti apa pamwe zvichaita handiti ndobva ndangozozvionawo nenondane pamuviri of course murume wacho aindidawo zvichipromisa but again ndobva history yazvirepeater again pandakazvona kuti ndapregnant ndobva ndatizira futi right ndatizira ndaenda kwavo ndaitogara naiye murume wacho naye achigarawo nehama dzakaigara nabhuto wake nemudzimai wavo right handinambopedza okay ndakapona mwana ndiri ukoko from there only discover kuti aiwa munhu uyo anga agara aine mudzimai akamusiya kuharare saka ndakanyeberwa right okay I tried even to commit suicide nekugumbuka right ndobva ndadzokera kumba ndakutoita zvokudzoserwa nemaporisa from Harare ndaedza kucommita suicide okay ndadzokera zvino ndakumba ndasvika kumba ndagara ndane vana vaviri kaka ndagara ndaramba ndakadaro hapachina chandiri kuita then ndobva kwangozouyawo shamwari ndobva yanditi aiwa wadiwo kumbonozama kuSouth Africa since uine vana nari kukubatsira kusapota vana varume vese ivava vandipa vana hapana amboita follow up kuti adzoke kuti azoona kuti mwana ndiri kumusapota sei chii chiri kuitika vese kana nangofuratira ndafuratira hapana ari kuteerera right ndadzoka kumba paya shamwari yandiudzawo kuti aiwa ngatimbotraya timboenda kuSouth Africa ndobva ndauya neshamwari yangu muno ndakapinda muno muSouth Africa ndine 23 years ndapinda muno muSouth Africa that's when my life started ndo zvandingangoti that's when my life started because ndobva ndakatanga kuvhurika maziso ndakugara ndega ndisina vabereki ndobva ndakuona zvinhu manje ndaiti usiku ndakarara ndakatanga nebasa ndandichi mudiki ndine 23 years that was 97 basa ndandichiri senza kumakitchen ndiri mumba yangu mukaromu kangu ndaiona right rakadzimwa ndichiona bvuri remunhu richifamba richiuya kwandiri achitovhura dhoo kuuya kwandiri pamubhedha panenge ndakarara ndatsati ndaziva nezvana spiritual husband right paanenge achiuya kudaro makumbo zvese nemaoko zvinenge zvingashandi its like ndinenge ndakaita kunge ndoti kudiko munhu akafriza right asi pamoyo mukati mandiri ndikutozvinzwa kuti ndakasunura ende ndikutoziva kuti ndototarisa kana nedhoo nemaziso anenge achitoshanda but maoko zvese makumbo zvingashandi right ndobva ndavhunduka pekutanga ndakavhunduka of course but ndakuona zvichiramba zvichiitika ende munhu uyo aita akauya kutomunzwa kana nepabhedhe pangu pachitozvinunguka like handinoziva kana wakarara lese makarara muri 2 one akamuvha lese akamuka pambedha achienda somewhere kana kutoilet otonzwa kuti apa pambedha mumwe ari kudi ari kufakanyika ndo zvadaizwa izvozvo okay ndobva ndachitanga manje kuti ndichitsvaka rubatsiro ndapinda kunana madzibaba kumapostori ndichiedza kunamatiriwa kunana madzibaba hazvina kushanda vakandiudza hongo nzira yekuti ndingazvibatsire sei
right ndikazviita izvozvo hongu zvaingobatsira in that night. I remember one day katombozouya mumwe aitaura nechirungu, but by that time ndaitomunzwa kuti ndiri kuda munhu wechirume handiti as aitotaura nechirungu. Saka pandaimuti you can come achimva anditi iye remove what you are putting there animaona because kuchipositori ndandadzidziswa kuti unopfeka chakati handizi kuti ndingataure taurai sezvazviri hapana patinotaura zvese panapa taurai. Okay, saka ndandaudzwa kuti unorara wakapfeka sauti, unonana sauti yemagodo iyaya woiputira mujira rejena risina kumboshanda wosunga worara wakaipfeka. Saka ndo zvandaita. Saka paakanditi I can't come, you must remove that, ndobva inini ukoko kwandandirira in that time ndakati I can't remove this, they said I must put this. Saka ndikati I can't remove. Saka andizii chakaita akangoramba akamira pabed next to me ndobva ngozopedzera adisappear. Asi maiona here kuti ifesi yani? Face haionekwi, it's like mudarkness. Handi ndakadzima light ndakarara nditi but ndiri kuona mvuri. Okay. Right, saka oenda wodisappear. Alright, ndobva zvaramba zvichidaro ndobva ndakari kuchechi ndakavaudza ndandichiri kunana madzibaba handiti ende nenguva iyoyo ndiri kuona kana nemavisions mavisions awa kungoti saizvozvizvi pandinenge ndakamira nongoona achinja asisiri zvandiri kuona kuti panze kana kuti mumba hausisiri mudhuri. Ndakutongoona inenge ichiita kunge TV. Ndotoona zvanenge nchiona ipavapo but hazvina kumbolasta manje ndiri kunana madzibaba kuchechi ndakamutomboita imwe vision but ndakafarira manje kuti okay zvandauya muchechi apa ndichabatsirwa chechi neno ndichigara munoziva ndogarawo pedyo pemunhu anorira nemweya achiti apa nditodawo kutoti ndionekwe zvishuwa kunogara kudai kupinda muchechi hapana. Vari kuona vamwe vari kutaura nenini hapana ndingosiyiwa ndakadaro. Ndobva zvandirwadza nguva ndafamba musho ndakapinda chechi iyoya madzibaba about 3 to 6 months. That period basa ndomva randiperera before risati ratombotiperera ndakaita hope ndakaona vari mai vangu vachindiudza kuti tichambogumisa pabasa. Ndobva ndatomboita argument tichiti kumagondimisa pabasa ndaita sei ndiri kuda kushandazve vakabva vangodisappear zvakadaro right. Saka kuchechi kuya ndakaexpecta kuti one vachandiona zvese maproblems angu iwawo kuti chii chiri kuitika. Handina kanawo neshamwari inonzi boyfriend kana murume uku pabasa ndamiswa animaona chii chiri kumboitika ukuwo ndinoti kana paine munhu ari kurira nemweya chero ndingaa padhuze kana kuti ndikambomisirwa mwana pamberi pangu mudiki agobata mbiya ingeti mwana mudiki chete like ipapapa kuma let me say 2 years to 4 years chinoita zvandinonzwa kunoti kusumuka kwebvudzi muropa rinongomhanya zvisina anonzwisisa kunge munhu uye akuda kumukirwa nekadhimoni show. So ndakatozopedzisira ndakufunga kuti maybe pane dhimoni. Saka ndichipinda pane munamato ndichikweshwa ndichidi hapana chinobuda. Okay fine. Nguva ndazopedzisira ndaramwa ndikati zviri pachechi abva ndisi kuzviona havasi kundiona havasi kundibatsira saka ndiri kufirei ndobva ndasiya. Alright, ndasiya kudaro onda long changa chiitika one pese pandinorota kana pasiri munhu iye anouya achirara neni kana kuti ndorota nchipiwa ingeti ndakarota nchipiwa mwana mucheche. Mwana uyu ndakamupiwa achakavharika maziso ndikatotaura ndati ini mwana wangu haana kudai vana vangu vakura. Mukadzi wacho akati aiwa tora chete wemwana
ndobva ndatambira. Saka mwana uyu ndaitomuona muhope, ndaitoziva kuti ndine murume ndine mwana. Andimaona ndozvandaigara ndichiona kuhope kwangu. Okay, life yangoramba ichifamba, ndozvandiri kufambawo ndichitsvaga. Kana ndichitsvaga rubatsiro ndinoexplaina izvozvo pedu ndiri kuona mwana, ndiri kuona ndine murume wandinayo, handisi kuziva kuti chii. Plus chimwe chinhu, nguva nenguva ndinongorota ndichirwa namai vangu. Mai vangu kurwa kwacho kwete kurwa kwokurovana nezvibhakera kwete, asi kungoita maarguments iwayo kuti vanenge vachindipopotera wazodai vachingondituka ngindidai ndokurwa kwananji every time chirota ndirwa. And then pese panoitika chandinoda kuita kana kuti ndiite appointment neboyfriend kuti okay ndawanawo mukomana tati nyaya yedu tombonoitaurira takamira apa, mai vanouya kuhope. Sometimes pavaripo pamwe pavakauya vachindiudza kuti watiri kuda boyfriend uchazviona, kunge munhu ari kundi handisi ari kukesa kwete kukesa, like kunge munhu ari kuti mira uone, handi watiri kuda boyfriend mira uone chakugadzirisa sorry kuti ndichakugadzirisa ivo vanga vasingasviki kuti ndichakugadzirisa, vaingoti mira uone, handi watiri kuda murume mira uone, tarisa uone, handimaona. And mai vangu vapenyu, right? Ipapo panguva iyoyo ndandinewo mumwe mukomana wandaifambidzana naye, ndichiri hatina kana mbopedza kana 1 month ndobva ndakaita hope idzodzo. Ndakumuona kuhope mukomana uyu anga akura achembera ane vhudzi jena nendere, asi achindiabhuza zvokuti mai vakamira pasaidi vachinditi watiri kuda murume ka ndizvo ona. Saka pandakangopapa mai pavavo ndakashamisika kuti nai vedu mai vari kuedza kuti and then vamwe vanhu vaindiudza kuti haungaroti mai vako vachitaura newe kudaro because mai vako vapenyu, saka hazvigoneki. Saka apa maybe kwangoshandiswa face yamai vako, ndingangobhilivha izvozvo, handimunoona. Alright, time goes on, ndiri kukura ipapapo ndingozviudza kuti mwari haasati ada, mwari haasati ada, handimaona mwari haasati ndawana wangu. Alright, nobva ndambozosvika kumboenda kuNigeria kuti ndimboona kuti ndinonowana rubatsiro. Ihope futi dzandakaona futi dzimwe dzakandinetsa. That was 2012. Ndakarota ndatomirira TB Joshua kuti andibatsire ndiri pamba pake. Ndakawana vanhu vakazara vakatomirawo vari paqueue vachidawo kupinda kuti vabatsirwe. Saka inini ndakaita the last person, ndichifamba futi namai vangu, right? Ndiri last person kudaro, vanhu vese ava vakapinda, akavasevha vakabuda vakaenda. Inini yaa10 yekuti ndichipinda ndobva abuda manje iye before ini ndipinde, ndobva abuda manje Joshua akati iye achamboda kuresta achizvitakanura kudai achibuda. Saka paakabuda pavani ndakachema ndikamukumbira ndikati vedu wekwandabva kure nemisodzi yakabuda, asi mai vakamira pasaidi vakati zii, havana chavakataura but vakamira. Chakandinetsa ndikati komai havachandibatsiriwo kukumbira kuti tibatsirwe, problem yangu havasi kuiona here. TB Joshua uya ndobva apesera ndobva aenda zveshuwa, haana kunyenjera tsitsi ndobva aenda. Saka inini ndiri ukoko pandakaona hope idzi ndakanyuwa ndikati nai Mwari, ndafamba all this way nemari yandashandisa ndotadza futi kubatsirwa. Chandasvika ukoko ndakasangana nezvimwewo zvaishura. Number 1, panotiwe nemunhu aida kundirepa, ndikamukurira handitozivi kuti sei. Number 2, pakaita gonzo ranga riri umomo muhoteli mandandandikira ndabhuka. Gonzo iro tikaedza zveshuwa raionekwa kuti taribudisa murumu mandiri mandiri kurara, asi stiri riri kukwanicha kuti ende kana radzoka riri kuuya richizogara pai
saka ndaitokona kurara ende ndiri panguva yefasting ipapapo ndakamirira svondo kakuti sunday ikasvika toenda kuchechi and then ndonoona tv Joshua but gonzo iro rakaedza nepaninogona pesa uku ndiri kunamba ndiri kurirwisa but ndakakunda because harina zvarakandiita right chechi ndomba yasvika zuva resunday azveshuwa tv Joshua ndomba angodzokera pedyo neni chaizvo ndomba iye ati aiwa ari kupirirawo pano vese vauya from outside muchanamatirwa ndomba zvangoperawo zvakadaro ndabva kuNigeria ndichiuya munomu zvinhu zvikaita west now west wacho wanga hwawo kuti munhu anongondinga from Norway inini basa randinoita ndinoshanda ndine vanhu like ndiri caretaker saka ndinocheketa mastudents saka panzvimbo yandakaiswa iye zvino yakasangana mastudents nematenant nevanhu chaivo like munhu anenge achida kurenda saka you find out kuti ndinobatsira chaivo ndabatsira nemoyo wangu wese kuti mwana asapinde muproblem kana kuti tenant isapinde muproblem whatever problem ndivabatsire ndivainsiste but at the end of the day you find out kuti nyaya problem yavanenge vachifesana nayo inozopedzisira kwakunongedzwa inekuteka ndiakangati animaona understand kuti naiveduwe chii ndichiuyewo pabasa promotion chaiyo ndakaita kuirwira sisi kunopinda makoti ndakamboedza kunana vana Scorpion kuedza kuripota kana kuti ndiri kushandiswa mabasa evanhu 2 but ndiri 1 hapana kana mari inowedzerwa kana promotion and nepandakagariswa pacho as a caretaker anotonzvishatidza saka ndima ndashaya kuti ndoita sei alright as time goes on life inongofamba ndikungoita apo handichawani munhu total hapana kana anonditi mhoro munzira ndiri kukura apa hapana anonditi mhoro hapana anonditi chii uku ndiri kukurawo neniwo kana ndikazosangana nemunhu maybe after a year or 2 years munhu wacho kungozi chete zita rake nekungobvumirana chete zvatopera mangwana ndisi ndakamuona munhu iyeye andimaona uku kana ndichidzokera kumba kwedu chaiko ndichinoudza vabereki by then baba vangu vanga vachiri vapenyu vazoshayika iye zvino 2017 ndakunova baba we namai pane zvakadaiwo vedu we mai vanongondi like munhu baba wako taurira baba wako atimaona lavhiya yekuti amai toita mai nemwana sikana haipo kununderstand because tinotumira tinoita zvese asiwo ipapo ndichidzokera pafamily handisi ndega inini ndini wekutanga huku but kumba kwedu tiri 8 but from number 1 to number 4 tese hatina kuroorwa handimaona paine nemukomana anonditeerera nanumber 2 number 2 ye akawana mukadzi but kuwana kwacho haana kutombomubvisira 1 ende nemukadzi wacho vanga vasingawirirani but akatoshaya hake kuti vangu vakatoshaya saka ndomba kwasara vasikana as I'm talking right now vasikana vese kubva number 1 kusvika number 4 takangomira takadaro hapana inini ndikati ngenani ndine vana 3 uyu wechinumber 3 ndo 79 haana kana mwana anoti he achiri tichirongori kumba tese saka iye zvino chiri kunyanya ndirwadza ndechekuti veduwe ndonopinda here mu50 years which means chiri kuitika chese chiri kuitika zviri kuitika izvi vana vangu they will experience the same thing because ndarwadziwa kugara uri wega uchingori wega no friend no anything anokutiwo mhoro iwe ndounototsvaga vanhu kuti veduwe ndibatsirei kana chida kubatsirwa nechakati maona chinorwadza pese pandinofamba ndinoona macouples ende chimwe chinhu inini kazhinji
ndinoona kuhope zvinongoitika zvakangosiyana siyana saka zvinondiconfusa hazvisi kunyatsobuda pachena ndizive kuti chii chaicho chiri kumboitika kana ndichipfugama apa ndichinamata ndaimbonamata zvetsokani asi ndakapererwa nesimba kuti ndizive kuti mwanhai mwari every time ndikapfugama so tinoshaya kunotanga nemusodzi kuuya kuti ndizive kuti mwari ndotaura ndichiti kudiko chichamusingazivi ndotangira papo ndoti mwari chiko ndakusvika mu50 years ndakakukumirirai kuti mwari ndiratidzeiwo ndibatsirei ndasvika kunana Nigeria hapana chiri kuitika chiko chandakamboroiwa nacho chisingaonekwi saka ndoda kudziko rangu ndangoti kuitirai briefly because hii nyaya yacho yakarebesa hamungambozvipedzi nehope dzandinowana saka pamakaguma kuita boyfriend maguma kuita boyfriend rini? Okay, chakamboitika pa ndechekuti 2016 ndichina matawo pane zvatakamboitawo kuchechi mufundisi wataive naye akatiudzawo kuti veduwe vese vasati varoorwa kana muchida kuona kuti mwari aripo itai so andimuona okay ataukura zvavakati tiite infact vakati iwo tora mari yose yauinayo mba mari akatitioneno ndikuda kuti ndipozvezvakoita that same Sunday ndaipinda kuJoburg saka ndaishandisa chitima because ndochaitipikira padhuze nepanonamatira okay ndichiri munzira yekuenda kuchitima Sismeri ndiri kure let me say a kilometer chaiyo nomba nangoona varume vaviri vachitaura vachindinongedzera ndakatombofunga kuti aiwa pamwe vari kureva munhu ari kumashure kwangu yeti anomoziva mukatarisa paJoburg panokwirirwa matrain kupark station vakawanda vanhu but zvakandishamisa kuti ana vanga vari kunongedza inini vari kure ndikungofamba ndiri kuvavinga ivo vakamira pavakamira ndokwandiri kuenda ndo direction yandiri kuenda ndiri kutosvika padhuze zvechokwadi ndiri kupfuura padhuze navo vari kutocheuka neni vachitenderera inini ndichipfuura kanai vana asi vanondishurira kana vachida kundibata kuti zvino nhasi vachazviona ndakavamirira ndomba ndanotenga tekiti rangu ndomba ndadzika munoimirira train ndoni havo vaneni vateverana neni ndikati naijehova muri kuda kundiratidza yapa ndakanga ndazvemunamato wataitawo allright tasvika vanhu vagara vamira pandandimire takamirira train kati vanhu ava ndoda kuvanyasanasa havandizivi okay train yasvika tapinda ndoone ezveshuwa vachiri kungoteerana neni ndinogara pasi naye vachibva vagara pedyo neni ndikati vagara mirai makadaro sisi shuvai comment ari kupi Prince handina kuiona ari papi can you please go and comment ipapo ndione comment yake Prince wacho hanzi pane munhu atini mama anga vandibate saka ndinoda kuona comment yacho kuti munhu wacho ari papi ari kudaro nditegeiwo ndikomendereiwo pane comment kutaurwa mucomment section kuti pane munhu ati mama anga vandibate tione kuti tingaita sei endererai nyumberi mama. Alright. Saka tapinda mutrain muyano abara zvino vachitaura vanga vari muzvuru vachitaura kuti vatanga nekukwazisa saka inini nehasha dzandandinadzo ndikati ndakuona kuti manguri manditeerera kubva uko saka muri kudei anomuona saka vachibva nditi aiwa nemwoyo uri pasi vachibva nditi aiwa ndandimotaridza mumwe wangu kuti ndo wandatumirwa nengirosi akangoti ngirosi ndavhunduka nomba ndachifunga munamato uita wataita manje uko kuchechi
ndakatova ndati Mwari makasika kupindura. Tikati zvino alright, kana Mwari mandipindura shuwa, nevanofamba mutreniwo vedu hamutendepiwo Mwari munhu ari nani. Ndikati asi zvinongotambirwa zvabva kuna Mwari. Anomaona nekuda kwokuti ndandazvita kuti ndirozi. Alright. Tataura vaya ndakuchinyara zvino nekuti vanhu vese vakandididyo maziso. Mwana mutini baba inini ndakaroorwa ndichingoda kunzveka nga because munhu wechikadzi haungangoti kauchinzi kwaziwa iwomva kuti ndiri pano aiwa ndovana mboda kunzveka zvenga baba vakaramba vari tekiteki ndikavati inini ndakaroorwa ndinotoine munhu wangu vakati aiwa zvina basa zvakadai vakataurawo nenzira yavo ndikati alright kuti tipedze nyaya nekuti onai vanhu vakanditarisa ndikandikupei mafone number angu ndobva ndavapa mafone number angu ndichingosvika kumba musisimeni ndomva vatanga kufona zveshuwa pafoni ndomva ndanyatsovaudza kuti no ini ndiri munhu ane munhu wangu aiwa zvese zvamaudza nengirozi yenyu ida aiwa angunyeberai vanzi aiwa hazvina basa ndichamirira nemunhu wako chete ini ndichaiwana chansi yangu tikati baba vavanoshuva okay akapera about 3 months let me say 2 weeks dzichienda ku3 weeks vachingonyengerera vachingorenta asi baba maita imise munhu akanga agumawo kudhara kuti murohwe makumbo lulalula baba yavo mamuchavamirisirei nguva yakareba kudaro aiwa andikuti inini sekuudzwa like kukura kwangu ndasingiri munhu yawo kuti akangonzi nemunhu wechirumenova ndati mangwana chaiye totoita lulalula ndinototora time but iko zvino mama iko zvino zvisisima takura zveisu tienda zvokutora time takura time yei kwenge ndichityaka kuti ndidzokororo kurohwa iye yandakamborohwa ndandine vana vaviri vesebusisi vana vaviri navana baba handimuona saka ndandityaka kuti ndidzokorore ndigokanganisazve but still ndichiona ikasatani wacho okay baba vachazotaura tazopedzisira tabvumirana right eya tabvumirana baba vachitanga zvino kundivhakachira vachiuya kwandiri vachivhakacha like once in a week vachiuyawo kwandiri zvichitofamba hapana kupera 2 to 3 months sisimedi hongo lulalula iya yachichaiwa zvino yaitwa ndomuka makava semunotsva semunhu angagarisa makore osaya makava semunotsva chaiko chaiko musi woyo ininomaini ndakanganisawo mistake yandakaita ndomva ndanyatsoita ndiri nyoro fresh ndikati uyu munhu wamwe handimaona mukaita nyoro nyoro iyoyo taita zviya kokuzoti aipapo pa2 months ipapa takuenda ku3 months one day baba vavhakacha vauya kwandiri semazuva ese alright manheru tamunorara paipa ndaita semazuva ese ndomva ndatitora bhaibheri rangu ndomva ndanonamatira kupi mutoilet semunhu ndinoziva inini kuti kana muchiri boyfriend and girlfriend vamwe vachiri kunyara munhu anenge achinyara kudii kunamata pamberi pepartner yake anomaona saka you give a person time kuti munyatsodzwairana zvakanaka kuti munganamate mese saka ini ndomva ndanonamata flat rangu rari bachelor flat saka toilet iri mumba you understand right ndomva ndatora ndomva ndanonamatira mutoilet mangu ndichibudapo munhu ndomva andiudza kuti ko unozviitirei zvokuenda uchingonamatira kutoilet takati ngamwari mapindura nechemumwoyo kati ngamwari mapindura saka tochinamata tese kalavu ndikati ndopfugama uku kumbedha iwe upfugama uku kumbedha tonamata nasingazivi kuti iwo hauzvifariri achimva asumuka akati kupi from today ini usambofe wakandiverenga munamato yako ende inini handinamate inini ndinonamata vadzimu ndiri muzvunuka inini sakangana saka unonanzwa apa achireva painonzi igokora kana uchida kuti inini ndinamate tikati naiwe munoziva ndakagara so pamubhedha
ndakaita kuita dzungu kuita upside down tikati najehovha kundasangana nechiyizve ndikamuti iwe uri kutamba here svanzi zvechokwadi usambofa wakandiverenga pamunamato yako anachitoda kunamata iwe unongonamata iwe dhuze mene papa opfugama asi inini zvokunamata handitozvizii andi handizvidi kwedu hatinamati tikati saka zvakatisanganisa kana usinganyembi zvakatisanganisa inini between inini newe zvadii zvapera kana usinganamati sei musuya watakasangana wakandiudza nezvokunamata wanzi hauzivi here kuti mukadzi anonyengwa nenhema aiwe kunzva izvozvo sisimeri ndobva ndakaona kuti jehovha chinhu chiya chadzokororazve allright ndobva ndamuti ndobva takatopesana ipapa handina kutombomuvanzira ndikati inini saka chakatisanganisa zvatoperera nhasi kana usinganamati hapana neimwe nzira tikatoti takurara ndikatoti handingakudzingi mumba mangu yezvino kurelate unonondipira padzapa ndozosara ndichidi maguilty conscience inongosara yakundinetsa saka mangwana nongoda kuti ubudewo nerunyararo zvatopera achibva atanga zvinhu zvangu chandaisa mukati mauzvo chinhu uri kurevei anzi aiwa ndikureva munhu wandaisa mukati ngati iwe usandishurire inini ndakura handiti wandiwana iye zvino ndakura ndanoudza handichazvari zvikati aiwa ndine munhu wangu ngati ndezvako izvo allright angoda kupama angoda kuzodzokorodza mangwana makuseneka munhu ndokumuka ndokubva anditi kwandiri saka uchiri kuda kuchinja pfungwa here uchiri kundidzinga here kana uchindidzinga because inini handisi kuzofa ndakachinja statement yangu ndakuudzwa kuti ini handina mani ndikati zvecho neniwo handina kuchinja rovai pasi baba akatobuda abuda kudaro ndomva batanga manje mafoni achinifonera kuti ndasiya mwana wangu ndikati iwe ziva zvokutaura saka nguva yese hapana chimwe chaingotaura panze kwakungoti ndasiya mwana wangu allright ndobva ndangozoti ininiwo ndofunga after 6 days 7 days ndobva ndati rega munhu anochekwa atenge pregnant test ndione kuti zvechokwadi baba ava ndirambe ndakasimbawo ndichiziva nyaya dzangu kunotesta kudai wanenge malaini maviri ndikati jehovha ko zvadari zvei mwana here zvireduwe kuti ndimubvise hazviti mwana wacho ndakabva ndandiri ipapapo ndichongofainda out kuti pane mwana nobva ndatongofarira mwana wacho kuti nai mwana wangu jehovha ndochimurasa here yezvino ndikati mwana wangu ndiri kuzvichengetera ndikatoona nezita ndikatozvipira mwana ichiri nhumbu allright uyu ari kufona obva azoti akufona ndikati allright ndafainda out kuti zvechokwadi pane zvawakasiya kwandiri mwana wako ndazvibata saka chiuya yatitaurirani tingogadzira nyaya yemwana chete handiti iwewe neni tapesana kuti ndobva akandiudza kuti uchanyatsoona wambofaiona handi wandidzinga saka which means ndandisiri baba yemwana murume sisimedi akaramba achindimanipulata like anofona aifona zvakanaka chaizvo onyatsobvunza wazoenda kuna dokta zvanzi kudii iwe uri kunzwa sei iwe ufunga kuti munhu haanyatsodzoka iye zvina right svika paanongonopedza chetomva uchaziva kwokuendesa mwana iyeye handinini wakandiziva ndo last words ake kusvika ndinopona sisi ndokupona mwana wangu iye akangoisa mwana mudumbu haana mbomuona kana even one day 2016 apa saka mune mwana ne5 years so handi ndakazopona 2017 saka mwana yesu ane 4 years haana kana mbomuona kana nepakamira zvino mwana wangu ndakamuendesa kuzimbabwe ndobva ndakaguma anonzi murume ipapa pandakazowana mumwe nchiti shamwari ndifunge kuti
since yanga ya long time problem yangu yakaenda iye zvino zvaananiwo kunowana zvevamwe babawo ndichiti ndione kuita shamwari ndopandakaona kuti aiwa situation yahwesi ndakangoziva zita ravo zvakabva zvapera zvakadaro animaona saka ndandangowana vanhu zvingopera zvakadaro asi munhu anotombokunyenga yake zvokutoti munogona pamunofamba mutombomiswa nevarume kwete izvozvo zvazvakuenda zviri zvokuti munhu ndandakutongomujairawo nedzimwe nevamwe vanasisiwo vandaiziva kwandaiendesa mwana wangu pakreshi saka hama yavo ndo yandangojairawo ndingoti munhu uyu one day nobva angozouyawo achitaurawo neni achitaura neni ndikafunga kuti pamwe munhuwo ende futi anga ari munhu wechikuru ndikatoti sezvo ndatangawo kuudziwa nawo nemunhu wechikuru pamwe zvinhu zvichachinja kupi mai mwana kungoziva zita rake nendopa futi uyo akazviita zvikaita wese nokuti akatondiinvita apa ngatiende because ndakamuudza kuti inini panapa pamba pandigera handiwanzodi kusangana nekuita private life yangu ndiri pano because ndine vana vechikoro vanondiziva ndisina munhu saka kana vaona madhara anongorova ma-up and down zvozvoita kunge ndisina respect animaoni saka ndakavabvumirana kuti aiwa ngatiende tinosangana kuhotera tiende kuya kuhotera mai mwana zvigosvika zvigofaya tichitaura tichiseka tichiita zvese zvatinoita after that ndiri napo sarungano kupapo apa ndiri napo pamakaenda kuhotera pamakaenda kuhotera ndiri napo ndiye zvino muna last year muna August saka simakatomborohwa henyu manje manje apa pana August saka makatoenda kuhotera mukato asi hamuna kuita nyoroka kuhotera uko takangotamba hedu tichisvikapo tichingovhakachise zvonda ndiri munhu anotsika madziro asi tongoti hongu takafadzana asi from there akambadisapia ndiyo kubva asi makasara henyu muri klinika musina kupiwa imwe nhumbu kana kuti ifoni yenyu yakujamba ndati makasara henyu musina kupiwa nhumbuka aiwa iye zvino kana ndakuzaya nyaya dzangu handidi zvekuita mistake yakadaro kwete kuzvino munhu iyeye uno wanga ari muzimbabwe nei ukuhoterawo yanga ari muzimbabwe nei wangu ari kuzimbabwe zvinooshoreiwo zvinhu zvamana enda kuhotera zvakanaka mukafadzana mukanyatsonakirana zvakanaka-nakawo saka zvinoosvorei munhu chinhu checho chinongo hachingodi vanhu chongodzinga varume chinhu ichi ndo pacho pandakaona kakuti veduwe ko zvandiri kuti zviri kuita nani izvo zviri kuita zvichiita wese saka chindiudza ndanzva nekutema moziva ndakatombobatwa kana bp chaiyo yanga yatombokwira yava wese zazvokuti ipo pandakatomboenda kuchipatara ndikatononzi taakukurarisa nekuti bp yako is very high ndikataiwa kana hamungandirarisi ndauyawo panapa kuti ndizongotaura problem yangu amsho ndaitonzwa chimusoro here usingadi kupera usingatozivi kuti ndiwo bp nekuda kwokuti ndikangozvifunga chete ndotomba ndatotanga kutema usiku hwese kunoidza muchifungawo kuti ndiri single ndiri kutsvagawo munhu wenhingikiri munhu companionship wo munhu shamwari yekuti ndichewo maproblems nekungosekawo nayo munhu anenge achingokufonera iwo achingokushanyira iwo kungoti ndeipi shamwari chete chaizvo naisisi zvikuru sei pakuti unoziva ukangova nefriend izvo izvi nyaya dzamunombotaura kunzwawo vamwe kunzi inini murume wangu andidai kana kuti ndamboiendeswa kakati kana kuti kana kuti iboyfriend chaiyo nini kwandiri ndongozvinzi mumatv nemumaredhiyo zvichiperera ipapo upenyu hwangu handitozivi munhu anoziva kunditakurira kana kudhiringi chaiyo kuti eka ndimbonomupawo kana kuti ende ndimbokufadza ndimboenda newo kwakati zvikatongoitika kahwaniyo ndiyoyo kahwaniyo hazvipi zvakatokorora ende plus 47 hamusati makura zvekuti mungabva manzanzi kwaichibva yemarega kugara musina murume hazviiti 47 yakunyemba hazviiti 47 hazviiti vachiri mudiki guys 47 sisi veda vachiri mudiki 47 guys gayai
kune vanhu vane ma47 mudzimba mukati vane varume vane ma47 years mutoziva kuti mumbando murume yani 47 ndopanika kuti yatsotodai papapa ikoda kuda zvonyadzisira zvisingatoiti lula nenga achitoida zvokuti kana ave kuma45 chikwira kudai so moti kwanzivo nga vachigara vari voga imasikana musadaro imi hazvichaiti kuti vagare vari voga vanotodawo munhu mwana mudiki vana vachiri 48 47 mwana mudiki asi kuti vakungodawo munhu efriend ekuti vanongozivawo kuti kune munhu ari kuzondishanyira na 6 kune munhu ari kuuyawo na8 akavatawo kana cold drink chaiyo kana maheu chigaba chigubhu chemaheu chaiko vachiziva kuti ndine dambudziko rangu ndine munhu andiri kuzotaurawo naye chete veduwe kuti ngogara uri lonely uchingori 1 guys gayai uchingove woga guys pakangooma mufunge chinorwadza ari simedi ndechekuti inoziva handi munoona pandiri panapa pakatarisana neunion building handiti saka panomboitwa mafaction unoziva chero ndikada kuita shungu yekuti ega ndimboenda kumall chinonyanyirwadza ndechekuti ndinongoenda ndega ndigotsoka ndega kana pasina vana vangu ndinongori ndega chero ndikada kuti ndinoda kuona mafunctions acho chero ndikaona chinofadzawo chinosekesa handina wokutaura loneliness guys loneliness iya yatinositaura pano makuzviona ka loneliness iya yatinositaura pano iya kuti guys ka kune loneliness kunzoko yekuti inozoita kuti vanhu vakawanda vanosvika pakuita resort kuzvinhu zvisina nebasa rese makambozviconsider here guys kuti kana makaona pamasocial media patinotambira apa kuti even vaya vanocreata maghost efamba chituka vanhu iloneliness ya munhu ari happy munhu ane shamwari dzokutaura nadzo munhu ane vanhu vekuseka navo munhu ane kana anenge ane umwe munhu kana companionship pasaidi chako chako guys ka kashoma kuti unoita zviya guys kashoma unotoita zvidzora loneliness guys ndokuzolita depression idzodzidzi nemawatiwatiwa yaya munotaura terminology yenyu yekuchipatara antimazvora inyaya yeloneliness vanonidawo friend andimona vanonidawo umwe murume vanotonidawo kana murume kana chii apa manje ndave wadi nokuti imi makazotora mwana womuzulu mukanokanda kuzimbabwe saka sene mumakampayani aiwa sene mari kudaidza yangu kane kuti baba havanambovhera vada anditi havanambovhera vada kana kumbouya havo kuti vazvitari apa kwavanogara munokuzive enzwai munoziva tisati taenda tisatakuudzai pavanogara ndopane imwe problem yangu kuti tarisai vese vana vandinawo vandiri kuwana hapana kana murume anoteuka kumashure kuti ini ndinoziva ka vamwe vakadzi vachinji vakamitiswa munhu wozouya oti paipo ndakakanganisa ndandauyawo kuti ndizobhadhara kana kuti anoroora mwana wake handiti just kushow appreciation kuvabereki vangu handiti makudza mwana akura kana kuti so zvinokwandiri havateveri sismedi mwana wangu wefirst born zvino murume ane 28 years the second born ine 25 nduze vana baba vacho vese vanotoziva pandigere handiri uyu ndiye muzvuru chete asina mbozoteera anitoti wandisina mukwanisa kutora mwana kuti ndinovaratidza vabereki vake kuti kana maaredi mozouya mozobvisa zvamunobvisa mwana wangu ukwanisa kukuvhakachirai hapana vakauya kane kuti baba vacho vakaramba kuti handitombozvizivi handiwandidzinga ndoda kukufikisa ndo pane dambudziko rangu kuti ndirimbori munhu akaita sei saka imi muri kudawana nokubatsirai kuti at least vambokubvisai chimunyama kana kuti chijambwa chamunacho ichi chekuti zvinhu zvenyu hakuna nokutorai siriyasi varume vanongoita mahitenrani vosiya zvinhu zvavo mudumbu voinda havachadzoki animaona saka ndofunga tisati ndo help yavari kuda asi pane chamunhu atotaura kudhara ndatora zvangu screenshot foni yenyu iri kuita noise I don't know if ndepi kana kuti mune 2 mafoni ipapo the1 amene kuita ma-epos saka pane atoti ake mumubate akakumirirai ndisingazivi kuti aonei kana kuti anoda handisi kuziva asi guys tiri kudawo pekuti vakoma vedu havanobatsirwa tiri kuda pekuti vakoma vedu vanangewo vanobatsirwa handitika mahara ndigaindiganda jekesa ipapo free of charge vanozotenda kana zvaita
isu pano munhu akane dambudziko rake hatiregi kuuya naro pano palive kuti vedi wei asi zvazvokuti munoti munhu makwati mberi munhu shure aiwa munhu mberi makwati shure handitika because imi hamungati blame vanhu vanorapa munongoziva game racho riri kurohwa kunzoku nevanhu kuti vanhu vari kubigwa mari pasina chinozobuda saka isusu panapaka tiri vecharity handitika tiri vediaries mari yekubhadhara hatina kana mazvipira kubatsira munhu munobatsira munhu kana dambudziko rake rapera rezvaanenge aita abatsirwa then munhu anozokutenda iyo kuti vedu wendi ndatendawo saka hanzvadzi Prince Dege kana muri kuzobatsira mama hanzvadzi yangu hapana sendi tati kutiga takudze muteme pano padiaries hakuna sendi rinobvisiwa vanozotenda kana chidambudziko ravo richingaradi vazorapera vava vasingasaoni murume anoya kuzokwirana navo uyu kuhope vasingasanhikikiri vaone dambudziko rapera vambonyengwawo nemurume anenge amboinda akadzoka akavafonera kana kutaturuna animaona achiuya kuzovadongorera hau then vozobhadhara animaona nokuti iko zvino izvi hai hatingati vatore mari vatange kubhadhara saka tati hanzi kola ari kupi kupretoria vari kupretoria febi vari kupretoria saka guys ndatigare tadi tajekeserana ipapo tine imwe nyaya yechitwiri uda kuya manje saka please mondipowo manhamba kana kutongonyora inyu manhamba mucomment section imo mundibve natongomanyora pasi nini tipeiwo manhamba ekononobatsirwa mama asi free of charge vanobatsira vepano vaya please uyai takukudai uyai henyu asi ngoma ndiyo handitika hakuna mari mberi munhu mberi mari shure anti mashona right so guys kana vaya vanotibatsira vaya please vanobatsira motausa izvozvo handitika mondipawo nhamba ndo panzi call inbox me I can help. All right. The guy tinyore pasi. Thank you very much Muchembere. Thank you Muchembere. Thank you. Ndo zvatoda izvozvo. Izvozvo. Saka so far tane tu. Vanhu varoda kuvabatsira. Anditika tane tu. Vanhu varoda kuvabatsira. Right. Oh. Memo. Okay. Aiwa singazivi zvinoitika memo avana prophet zvavanoita manje. Vane vangotoda kuya kuzoshare ningirikiri soko toda kuzotaura nevanhu tichiya shoko raMwari. Saka zvinozoitika pakushare papa ina handizozivi. Ndiye ndisizipo. Amene vanozoenda kuma inbox kwacho ndiye ndisiko asi nyaya yekuma inbox munoiziva takakudzai pano vanotizodana nobhadhara munoenda kunobhadhara moga asi pana pani totozvitaura pano kuti hakuna chinhu chinobhadharwa saka mukaona maprofeta ayauya pano mukaona vakwinti kuinbox budisai mari you are paying at your own risk because ndakagara ndakudzai kuti kana waindapo muvarangaridze kuti matichi isi kudhaya isitezo kuti hakubhadharwa mugare kana vakangamo kana tanga vasingaziva chaivodzoka vobvunza ini kuti tachida kubhadharisa ndobva vati ho mama waya kutsvaga business because ngwandira vanenge vasina kutaura kuti tikutsvaga business vanenge vachivaya vachita varoda kudi varoda vamboshandisawo platform kuparidza saka tikwanisi kuramba sezvo iri community page handimazviona asi kana vazoti mari imi mongoti isi tinoziva kudhayarisi kusina kana munhu one anobhadhara handimazviona zvinhu zvekudhayarisi imbodzokerai kuna sisimeli muvarangaridze same time dzokerai kuna sisimeli mumbonovhunza ndo pandichahovabata ngokuti saka imama yakutsvaga business mamusina kuzoparidza kaini ndobva ndavabata ipapo zvasiyana nevaya vakafanana kunge nevaya vanoya vachitaura kuti vaya vekuya vachiti kwai vanorapa zvigwere ava hanzvadzi vaya vezvigwere vaya endorsement saka ndakati endorsement yenyu iyi ine handisi kuinda nemi palive imi munoinda moga mutaura zvinhu zvenyu moga imi mundipei mari yangu muinde iya inonzi endorsement handimaona keshi yangu imi moenda mutaura zvinhu zvamunotengesa ikoko handitika munopedzana nemadhairis ndisaka maiona musendaive ndiri mucomment section iwo vekutengesa mishonga yavaiti vanorapa covid vaya handimaona inde ndatongoti vondipa ndoti handii nemi nokuti mishonga hai munopedzana necomment section ndinogara tovaudza kuti macomments achauya
I'm out of it. Chirokai kudi zvazvinene munopedza moga inyaya dzenyu idzi. Anditika platform iyo. Voya wedding, voita zvavanenge vachiita. He. Saka guys, ndo nyaya tiri kuda. So vanoda kuvabatsira free of charge. Anditika vanovabatsira and kana mavaba muchivabatsira madha kana makuenda kunanobatsira mukana moitiswa zvinhu zvisiri izvo musamirire zvinhu zvakadaro munatiza munopuwa zvimosigwa munhu mudumbu futi handiti maona nokuti vanhu vanhu saka manhamba ndinenge ndave nawo. Alright, thank you very much. Ndichakubatai kuseri vanogara Pretoria. Ndichakubatai kuseri vakoma ndokupai manhamba mombobatsirwa handitika chaizvo. Kune vari kuvane vamwe vari kujobhe kwenyu koko ndofunga kuti munongokwira chitima moindako monobatsirwa paground straight. Handika muchemberesoko vachakubatsirai pafoni. Vachakudzai kuti amene vachakudzai kuti munhu handizivi tanobatsira sei handizivi asi vachakubata vanokubatsirai then prince wo zvakare uyuwo handiziviwo asi ndo vanozoudza kuti zviri kufamba sei. Aiwa maita henyu sisineli shuwa maita testimony ndinenge ndichadzoka nayo totoida testimony right totoida testimony so maita henyu vakoma kana magadzigwa imi mozodzoka pano manje takutsvakirai murume kana magadzigwa marapiwa mapera mozouya pano takuchikutsvakirai murume manje varipo vana vavanombondinetsa kuseri uku vahombe tochinyatsokukuveterai chaiko kuti munhu anenge achizati abva pana panozonyara kunyasoita magame because tinomufumura saka anozonyara handimaona saka anozongoitawo zvinhu zvinenge zvine handimaona saka modzoka pano tokutsvakirai murume mombovata muchirakushugwa zvisingaitusikewo zvekuti munhu akaiguma last year August imi kuti August, September, October, November, December, January, February, imi 7 months. Chero nevanochikona kuti vaitira hasha kai. Ndakutofunga kuti ndo mugarira which means I'm natural. Kana hakuna natural yakadaro. Nokuti unenge utoita hasha dzokuti unenge uda kugara tungotukana navanhu kana uchikona kukanda rafu because unenge usina tapudzwa uturu uya unenge uri mukati unoda kupota uchikamiwa uchitapudzwa uturu uya aiva tinozokutsvakira ipapapa kuita kuti musi wacho kana zvafamba zvakanaka mamuwana tototsvaka nehotera yekuti munonyatsokunorabushugwa zvisingaiti usiku hwose muchinyatsokurabusugwa kutsiva mazuva ose alright moskara bondo kubatai kuseri bye bye. Right. Okay guys. Right. At least mama vawana vanhu vanodi vanoti vanovabatsira tizoda kuteerera tichiteerera kumasure hanzi vanhu vari kutenderedza foto rangu ndaisa rimwe torai kupizve. What's going on? Alright, the precious yanze ndiri pamundigoni inyaya ifuti. What's going on? Precious ndimbokufanira here chichi kuitika picture ratogwepizvi ndoda kupinda pane nyaya iri kutevera izvozvi guys musainda. Don't go anywhere, we have another story iri kuya ndona mninongo ari popota mucomment section ambotira kunifonera but ndiri palive saka ndakata aiyo chera musoni handisi ndingechita kuti show ifaye here tichita kuti show ifaye kamukangana zati inini ndiye nchita kuti museke kwamuri nichita kuti museke show ifaye anditika aiwa but naizi iwo noti at 47-48 ndichavaudza palive here ndozovaudzawo kuserika kuti chitaiwo muchibayiwa kuvakoma anditi munhu mukuruwo zvasikana pawo pandiri anditi maona munhu mukuruwo pandiri ndozomudza palive kuti zvoita kungeita kunyanya kuzoshora taakuseri uku ndozoti asi vakoma zvino kana marapiwa mowana munhu mochibayiwawo zvidhepo handitika kana kunoitwa noplan tichiregai zvakwana vana venyu vakwana zvavane 3 handiti maona sanzvadoita ini ndototara ini motondiginowa ndine ndichitoita handidzifona iwo right ndinenge ndichitoitira kuti museke munakigwe
mufare kwamumabasa kwamunenge muri mubvise stress. Saka zvandotaura, don't take it serious. Zvinoishaura inini, don't take it serious. Animaona imi ngoziva kuti tiri pakufara pamajokes. Ini ndichitojoka nechitofara kuti museke. Handiti heka because ndikanyanya kuti Queen show haina kids munozviziva. Ndikangoti haina kids show. Saka show ndakuda chiswa zvima spice anoona kuti zvinhu zvidi zvifaye. Gate fonere Precious ataunza second call tuwe kuti nyaya yakamira sei yanga achifona apa. Ndikumufonera pure bata phone Precious. Bata phone iye pure picture yake yokafuta kurova vanhu zvisingaiti. Precious wasora sei? Hello? Wasora sei? Musha ndikutosipinda zvezvinotobva kubasa ndikutosangana nemamessage obva ndokandwa nevanhu vachinzoona foto rako razadzwa nevanhu pagrupu rokunzi hanzi hore iro rakaiswa nyoka mudumbu. Ndokuita sei ikoko? Gurupu rinonzi chii? Amena kuti gurupu racho rinonzi chii? Ndiri kuti vanhu vari kutondifowadhira mafoto racho ratorwa rana ndakaisa paprofile pic ndatochinja profile pic ndaisa imi. Vatora foto vachinditi huona izvozvi mameseji akazara hanzi huona hanzi hore iro rakaiswa nyoka mudumbu rikazodini rikabira mukomana mari ndakaba kupi. But unoziva kuti vanhu vanokwanisa kutora picture watora togwa picture yanga iri paipa profile picture. Ndatorwa yanga iri paprofile pic. Munhu anokwanisa kutora paprofile picture munhu ane namba dzako ishamwari yako ende iwe wakachinja phone number manje iwe saka munhu ari kuzviita izvi ari pamafriends ako. Alright. Hakuna munhu anongobva kwanobvako ongoya achingotora picture yako asi anoritora sei paprofile picture iwe usingachati naye munhu ari pafriend list yako iwe. Mafriend angu inini anenge akarequesta ini kwanjira yakanotora. Vanenge vachitora namba dzako. Vanenge vachitora namba dzako because No, system yangu usina namba yemunhu ka ukaenda nangira pamapictures emunhu Facebook unokwanisa kutora foto rake. Wati kuprofile picture kaiwe kuWhatsApp. Ndatorerwa asi foto iro ririko kumafotos angu ekuFacebook vanoritora kumafotos angu ekuFacebook. Saka manje yavatanga haichapera mushe manje kana vada kutanga iyoyo vaisa kumagrupu iyoyo ini ndakuchikandwa mukomana iye ndakunyorova ndichanyorova paFacebook pamukomana iye kuti mukomana kuti tendai ndiye akanda here wakamuregerera tendai kuti hara ndiwakamuregerera zvino wakanda tendai izvozvo zvakazofambi nokuti tendai asiri yakanda pikichaka sisimeli handiti pakafana mukoma masimba iye anga ari pasaidi svika nditokumbura zvikapera handi akanga akaedhiwa una mukoma masimba. Asi yacho haisi kupera manje iri kutozobvira kusvika gore rino haisati yapera ende ichazobvira tichadzoka kuti palive ndichabvira moto. Mudzokenyi palive tenge tiripo mudzoke palive panapa tenge titoripo kaya kana ari yakuzviita zvinhu zvimukomana tendaiswa munhu akaregeregwa oita zvinhu zvakadai so. Aya ndiye atoudza vanhu vavo kuti isai mutenderedzei Ende zvakaoma. ndatomutenderedzawo iye ndatomutenderedzawo nezvakewo izvozvo saka tosana kuti amhembende palive ndiri kudzoka futi muchaona tichadzoka mwane mhino 1 kumakuda kunochekana nemapange asi simeli manje inini manje handikwate kana kuti kudini nditori mudhini wakatodhina kudhara chero ndipolisi muri mudhebheni inini ndikasungwa unzi uyu futi adzoka pano saka ini handikwate andondiziva saka ndida kumamisa kubva kuna asisi vacho vaya anenge kuda kunovavirira pamusika ipo paya kumamisa mavheji avo takandarova mavheji avo nemadomasi ndozorova iwo saka ivo sisi ava vakava vari kutengesa pamusika sisi vake vakakufonera vanotengesawo pamusika mene kuti anenge achiite pamusika ino handizivi kuti anotengese ndikangoona munhu achingondika pesi pane chidarika ndichiona ari pamusika ndisingazivi kuti ari kuitei zvakaoma ndabvunza kandisati ndabvumura mavheji kuti mavheji ndiani vatozviziva kuti foto uri kutenderedzwa rese ende ndikutoudzwa manje inini mangwana chaicho ichatochaya iwe kana woenda kunorova vanhu uchikanda mapotatoes aya pasi nechichi unatora unabayawo live button tione woti tega ndiri kutobaya live button oright ndiri kuita nemunhu anoenda nachitora palive kure nditanga kundibaaazivanzi hure iro rakaiswa nyoka mudumbu handina nyoka mudumbu inini kana munhu aifungidzira kuti hanzi munhu ane nyoka mudumbu ipi yacho vakunditenderedza kuti nzi rikaba mari ndakaba mari yani
zvakaoma ende unoziva kuti tendai yewe anga karoora unosati ari married naye wanga wakazviwa ndakambira mari inini pabva ndakamusecha haiwa vanokuumana vana basa ava vanokuumana wakanga wazviwa here kuti ndai paitoita zvaitoita newa nemukadzi wake wakanga wazviwa aiyo une mukadzi unova nemukadzi nyaya dzacho une mukadzi chandiri kukuudza zvepano kuti tendai une mukadzi une mukadzi tendai ane mukadzi tendai handii tatatozowa vanhu faira acho ose isi handiziva zvasisi vaifona asi une mukadzi wake network I think network yake. Alright guys, takuunza second call and sisi wapi je? Wakata phone yako ya kubreaka phone yako ya kubreaka network yako ya kunetsa uripa icon uripa network ya uripa network ya kunetsa ya badoni. Alright guys, musainda tukudzoka izvo story guys ndingokata tisasanganisa live idzi atidi kubatanidza ma live antika because anda ku YouTube anofa kuinda akaparadzana saka mochigara muri panapa regai ndingokata ndobva ndadzoka same time anditika second part 2 ya 7 togona kuzoibata mangwana ndingazi zvinozoita itozogona kuibata mangwana yase yakachifanga kuyana 7 anditika saka ngatingoitai tweets then imwe toibata mangwana musainda kure, don't go anyway.